Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe nezuro kwanga kusingadyiwe rinopisa. Amai Axelier Mnangagwa mazuva adarika aya vakabuda vakataura kuti munhu wese wechikadzi ngatitenge dress iri rakadai so ndojira tozobuda takaripfeka tichiita event yavaiita. So vanhu vakawanda vakateedzera seizvozvo. Ukatotarisa uyo defense minister Opa Muchinguri akatobuda akatoripfekawo dress iro nevanhu vakawanda vari papo. Asi chinhu chakavhundutsa vanhu inyaya tingati incoming first lady, because ukada kutarisa iko zvinezvi apa ava tingati vakuita vachibuda because term rapresident Emmerson Mnangagwa ari kupera this 2028, so vanenge vabuda. So apa mukadzi waGeneral Chiwenga akabudikira akapfeka rake dress rakasiyana nemadress ese nemacolors ese, kureva kuti zvemacolors izvi anombozvisa musoro, anombozviteerera kati tiri kungoona oro is just coincidence, oro kana kuti maybe murume wacho anogona ngati ainini dressing yakapfeka handa kuifarira, pfeka rimwe rakadai, handisi kuziva kuti chii chiri kuitika ipapo. But vanhu vakawanda vabuda vachitaura pamusoro penyaya iyo vachiti akasika kudheerera here aka, nekuti hanzi zvatifungidza dai amai Grace Mugabe vachiri first lady zvinhu zvakadai so izvi zvanga zvisingaitike, nekuti waingonzwa kunzi stop it unopenga because hanzi unongonzi munhu wese tiri kupfeka dress rakadai so iwo hauchapfeke dress rakadaro, wakupfeka rako wega. Hanzi zoitanga zvine kakudheerera mukati here, kana kuti pamwe wangoti zviri kuitika hazvina basa kana kuti handinei nazvo, oro shoko haunaurinzwa kuti dress riripo. But chinhu wacho ndakafarira zuro ndizuro ndakaona president Emmerson Mnangagwa vabuda achiti Zimbabwe is a democratic country, vanhu vanongoita zvavanoita se since pasina zvapo mutemo wokuti ukasatora that order yanga yapuwa kunzi mupfeke dress iri unonzi wakunosungwa kana kuti wakunopanishwa. So I am sure pamwe vakangozviona kunge zvinhu zvisina basa, but maZimbabweans vanenge vachiti these people they must lead by example, because vanofanira kunyatsa kuratidza kuti vari pakuwirirana. Ivo sema-leaders vari kumusoro ikoko vanofanira kuita zvinhu zvirodza kuti vari kuwirirana. But anyway, chinhu chandofarira ndechekuti maZimbabweans vanotanga kucelebrata vakanzwa kuti vanhu ivavo havasi kunzwanana. I don't know why. Vanhu vakawanda ukatarisa even on internet vagara vaingocelebrata vakangonzwa kana news dzekungonzi General Chiwenga napresident Mnangagwa havasi kunzwanana. Unoona vanhu vanotanga kucelebrata, dzotanga kufambiswa nyaya idzodzo, even anenge ari marumors asiri ari unconfirmed, asiri echokwadi, but vanhu vanongozvifarira zvakadaro. So vanhu pevaona nyaya yedress iyi, aiwa mwoyo yavo yanzwa kusununguka, kufara. I don't know kuti iwewo kwauri ikoko uri kuionawo sei nyaya yedress iyi yekuti vanhu vakanzi ngatipfeke madress akafanana, ivo vakapfeka rakasiyana nerevamwe.